Ini ndinonzi Amos Marume, principal weHarare Institute of Public Health. Sechikoro chakaregistrwa neMinistry of Higher Education. Takaona zvakakodzera munyika medu kuti pamusoro pemamwe maprogram atinawo tiise iyi yatinoti mortuary science. Takaona zvakakodzera kuti titange NFC level, National Foundation Certificate. Iyi certificate inogona kuitwa nemunhu akangosvika form 2 secondary. Module inenge iri yatingati i1 mwechete inofanana nesubject reform 4. So mortuary science kana munhu akaidzidza inokwanisa kutotsiva O level science subject, not to consider futhi science subject. So i1 module chimusiyano ungangovapo pascience nemortuary ndokuti iyi ine ichikudzidzisa skill yaunofana kuita, unova ndiyo kana kuti donzo kana kuti chinangwa che TVET kana kuti exco based program, kuti mwana ngaave neskill ngaasara ane chinhu chaanogona kuita. So ndo zvainonanga. So mortuary science yacho inotangira NFC, then tune inonzi futi NC, National Certificate. Aya maprogram akato accreditwa neExco zvezvanamboreva. Iyi inoda munhu akapedza form 4 anenge aine maths, science neEnglish nemamwe anozokwanisa 5. Ndo minimum requirement. Program iyi yakauya nekuda kuona kuti isusu senyika tanga tisina yatingati program yanga iri properly accredited ine maboards akaita sana Exco yayo. So iprogram yakanangana nekuti munhu wese anodeserva dignified send-off or burial. Zvinhu zvatakagara tichingoita mutsika dzedu, munhu akagara achingovigwa paine zvinoteedzerwa. Tinongoita kwedu kutsika dzedu tinoitawo zvakawanda wanda. Zvese izvozvo zvinobva pakuti ingori tsika yatinoita, asi haina musiyano nekuva tsika iyoyo chinhu chakatrenwa, munhu achiziva kuti munhu avige zvakanaka tinodai. Zvichisanganisira kugeza chitona, hakuna rudzi kana vanhu vasina tsika dzavanoita nemavigiro avanoita munhu anenge ashayika. Vamwe vanogona kuvhunduka kana kutya. Well, munhu anofanira kuzvitarisa iye, asi hazvo mabasa angatyisa akawanda, haaperi. Asi kutotyisawo kwokutoti vamwe vanotya zvinotorevawo kuti mikana yemabasa inowandawo kune vakashinga. Because mabasa haasiyani. Zvakangofanana nemunhu ashanda muchipatara anogona kupfirwa, kana vanhu vanogona vanodhiraivha, vanhu vanogona kuita maaccident vakafa. So hapana chinonyanya kunzi chanzi chinotyisa pakuita program yemortuary science. Uye inototibetsera nemaopportunities muno nekunze nekupi. Vana vanokwanisa kuti vawane futi nzira yekuwedzera kudzidza, vakatozodzikana pamwe vakutoita zvinhu zvakaita sepostmortem zviri mberi, unova mukana wekuti awana pakutsika kuti akwanise kuenda mberi atanga ikoko kumortuary science. So inosanganisira zvese, kudzidza kwacho kunosanganisira zvese zvekuti kugezesa, kubata zvakanaka chitunha, even some elements dzandati dzepostmortem zvinenge zvirimo. Uye inosanganisira futi kuti tsika dziya dzekuti kune vamwe vanoita zvekupisa, inosanganisira zvese izvozvo futi. So zvese zviri kutraya kuunganidza tsika dzakasiyana siyana dzemavigiro akanaka ehama dzedu dzinenge dzatisiya.
uyewo zvine rukudzo rwomunhu aindi. Haasi madzimambo chete anofanira kuigwa zvakanaka, munhu wese unofanira kuigwa zvakanaka. Program iyi haisi yekungoti munhu ainde kunogeza zvitunha, asi zvinhu zvese even vafundisi vanokwanisa kuita mortuary sale, vanoparticipata pamaburial akawanda evanhu, vanzwisise kuti zvinofamba sei, tirege kungova mukuita zvinhu nekusora zvinhu tisingazivi. So tsika dzedu sezvandambotaura dzinokudza vanhu vedu vakatisiya, so hazvifaniri kutityisa kuti torega kuita zvinhu nekuti akutya zvifaniri kudaro. Basa rese rinobhadhara. Zvinosiyana manje ndezvekuti munhu akaenda pabasa. Kune vanhu vakuti aenda pabasa haanosevenzi asi unotarisa kubhadharwa zvakawanda. Anomudzisa ndokutaura. But kuziva kwandinoita basa irori rinobhadhara ende rina maopportunities muno akatowanda. Ndosaka takatotanga taongorora pane nzvimbo here dzemabasa dzichapinda vanhu. Saka nzvimbo dziripo, even nzvimbo dzema-attachment dziripo, asi kuti tinowanzokurudzira magraduates edu kuti mari haifaniri kuva ndiyo motivation yekuita chinhu, because chinonetsera mari inochinja uye haigutsi munhu. Chinogutsa munhu kunzwa kuti ndoda kuita zvakati. Ndinoitwawo ziyenge masimba, ndiri mudzidzisi weMortuary Sciences. Tinobatsira vanhu vanoda kushandawo nezvitunha, vanoda kushanda mumafuneral industry, vachibatsira in the funeral. Tinodzidzisa kuchengetedza nekugadzira mufi panguva yake yekuti achinozorodzwa, kumugezesa nekumupfekedza nekumuita zvese zvinodiwa panguva iyoyo. Ndozvinhu zvatinodzidzisa vanhu vanoda kushanda nezvitunha. Kuviga munhu, titoviga sei, even mabox, kuti box iri rakasiyana iri pakuita sei richizodhura, izvi zvakamira sei. Nezvekuchengetedza mufi kuti asakurumbidze kuora, yatinoti embalming, kuti munhu kuti asakurumbidze kuora anoitwa sei. Tine mabatiro atinomuita nezvatinomushonga yatinomugadzira nayo kuti asakurumbidze kuora, kuitira kuti hama dziri kurowo dzisvike hama yavo ichiri mustate inoonekera, yekuti vanhu vakasvika vanomuona ari right. Tine dzinguva yekuti tinokwanisa kuita mushakabva afira mumvura uyo anenge aora, topatinoshandisa mishonga yedu yatinoti ma-embalming fluids atinoshandisa kuti timugadzire asanhwe asaore. Tiri kwedu kufuneral industry, kubasa redu remariro, tinoiti isusu decomposed body, inenge yakubuda makonye, munhu aakubuda honye, ane mazuva, vanhu vanga vasingatozivi kuti ari kutomugadzira kuti adzoke atratidzike kunge munhu achangobva mubathroom kunogeza ari right, akachena, ganda rake taridzosera, tamuumba, tamugadzira zvakanaka. Ndo zvimwe zvatinoita. Zvakare kune zvinoitika mucommunity, vanhu vanotya munhu akafa. Isu zvatinoita pakudzidzisa, tinodzidzisa dzatinoti idzo signs. Kusigns, munhu kana afa anenge afa. Munhu afa haachamuka, haachataura. Aya zvazvatinotendero zvatinotenda isu pakurarama kwedu, kuti munhu akafa achadzoka, munhu akafa ari kuenda kudenga. Asi isusu kusigns tinoti kana munhu afa anenge afa, haachadzoka. So patiri kudzidzisa, tinoda kuti vanhu vanzwisise chinonzi rufu, vanhu vakwanise kurespekta rufu. Tisaone kunge tiri kurasikirwa nemari zhinji pakutenga mabhokisi anodhura kana kuchengetedza munhu wedu, kuti tazomuviga zvakadai zvonzi zviri kudhura. No, hakwasi kuti zvinenge zvichidhura, but tinenge tichiedza kuti tionekane nehama yedu mune zvakanaka. Also kuti vanhu vanzwisise kuti pakudzidza chidzidzo chemortuary science, chidzidzo chemortuary science tiri kudzidza munhu nezviri paari zvese, kuti munhu kana chinozonzi munhu kuti afe chii. Zvakangofanira kuti munhu akafa paaccident, isu tinowanzoshandisa chishona chekuti sekuru vakazoita accident nezuro vakabva vafira ipapo. Accident njodzi haiurayi munhu. Chinouraya munhu inyama dziri mumuviri wake dzaramba kuwirirana nezviri kuitika mumuviri make, dzekuti dzinosvika pakuti zvatichazvikwanisa, munhu obva asvika pakufa. Saka ndo zvatinenge tichida kudzidza, kuti
munhu kana akararama achiita so akasangana nechirwere chakadai akarohwa nemotikari pakati chinozoita kuti mwoyo utadze kufamba, chinoita kuti respiratory system itadze kushanda. Chii ndo zvinhu zvatinenge tichidzidza kuitira kuti tizive kuti mangwana vanogadzira dzimotokari vakugadzirawo dzimotokari dzinotiprotecta kuti tikaita accident hatirovere nemasimbi ari mumotikari, tinokwanisa kurarama. Ndo zvimwe zvatinenge tichida kunzwisisa panyaya dzerufu nekuzoviganawo kuti tibatsirana kuti tivige mumwe wedu mune zvakanaka zvinoyemukirawo munzvimbo matinogara.